Dakatarisa kudenga mtsodzi pamatama ose. Mumastreets social media mandinoswera ndichitsvaga nyaya nekupinda pese sepakuti ndini referee wazukuru musazvikanganwa izvozvo right. Ndinazvo zvandanga ndichinhonga ndichichengeta kuitira kuti tizokupai pazuva ranhasi, tizokupakurirai ariwo matrending pics and videos anditi nemapost anditi so chiteerera kana wanga usati wasubscribe, turn on your notification bell kuitira pega patinoupload video you will be notified. Musakangana kuti pawo macomments nemalike vazukuru, malike akatikoshera zvakanyanya anditi so chiteererai. Tazosanganawo nemurandakadzi ari kudurban uko nadedzi anditi nadzedzi obhina anditi. So murandakadzi azotiudza zita raanoshuva kuti mwana anga ari anodaidzwa anditi akati zvona aiwa ndinoda kuti mwana anzi ujende hanzi ujende amene koko kuti ndo zvawakawirirana here kumba kwavo. So my future ujende my titi ndamoti kuzivise zviri kuitika. So ndine mapost ndine mapics nemavideos andinoda kuti munge muri munozvionera ari kutrenda mumastreets esocial media. Yekutanga yachona ndeinoyi picture yamuprofita vakati zvoni aiwa kana muchida example yekuti kudenga kwakaita sei, kudenga kwakaita sezvizvi. So vaya vari kunamata vachida kuenda kudenga exact bed irori maitro zvakaita ndo pamushanorara ndo zvine zvakaita kudenga izvozvo manzwa according to prophet ivava prophet anditi right. Chibva ipapo tazoonawo imwewo hanzvadzi yanga ine muhapwa dzapo mustreets mesocial media vadecide kutorwawo hapwa dzakadaiwo. Zvionerai natsoivhetai mega tichibva ipapo tazosanganawo nerimwewo zvakare remotikari yemapurisa ratakaona yekuchikurubhi anditi aiwa hanzi nevakomba nemuharare vekanzura tizvizive muri mapurisa kwenyu ikoko muno muharare tisi tinotonga toiklemba kana isina tiketi iyo yakatoklembiwa right. Tichibva ipapo tabva tazombonosanganawo neimwe vhidhiyo yatoda kuti munge muri muchidi muchimbozvionerawo pasta anditi pasta vanga vachizvidira madhaka. Vhidhiyo kacho ndekanaka right. Ndofunga mazvionera mupundisi vari kuzvininipisa nekuzvidira madhaka pamberi peuso hwaMwari. What do you think namufundisi ava anditi tichibva ipapo tazosanganawo naBoss G Nimbi vakati aiwaka inini ndinoitawo izvi. Zvionerei varungu vasikana vechirungu vachichemerera kuti aiwa toda kutorwawo mafotos nemi ndimi muri kumbinga muri kutrenda anditi kurozi celeb kunyange kuvachena anditi ndiBoss G avo. Chibva ipapo tazoonawo futi in fact tazosanganawo naBlaza Mongo vachida kunitengesera dish ndikati mai madish enyu akasimba here. Vabva vademonstrate kuti madishi zvesho akasimba sezvizvi aiwa natsozvonirai madishi akasimba wavazukuru ari kutestewa akasimba amadishi akasimba right. Ndofunga mazvionera madishi akagwinya. Kana mazoda madishi wazukuru munondibata muchinda ndine nhamba dzake anditi tichibva ipapo tine kamoka audio kazotumirwa madhamu wachema zvikanzi aiwa baba Fogi maitiro amakandiita nezuroka handidi kukwirwa sekudaro hatidi kuita narafu yakadaro. Kaaudio kacho chingozvinzwirai mega. Munhu wepono kana muchibata nenyika ina ndingazvigoni aizvo handidi hambodi kudza nema ndofunga ndo first and last zvamakaita madeko pandiri zvokuti ndiwe chibereko chandandisingawi kudzidza kuwa chibereko ini muchindikodoresa muchai right.
chidudze vazukuru ngataura nemacomments kuti what do you think nemapost nemapics and videos atakuradzai pazuva ranhasi. Munofungeiwo vazukuru nenyaya dziri kutrenda dzanga dzichitrenda muwiki rino iri. nauncle saying the only Zimbabwean uncle chibva tati much love